I saw my first artist tonight. Well, in fact, I'm going to be very took one wise here. Greetings, Factor. I'm going to go. Hey, man, I say go around. Around Zaganaka. Mapindira pa nepenyuroka. Ya, tiripu. Akagara matara mukuda mukana mukuda kuzombokurukura neZimbabwe. Ya, doti ipita. Right, chipalitaura stala kone kuberekwa ndiani? Tadwana Chechibira. Tadwana Chechibira. Pakaberekerwa kupi king mukakurira kupi? Ndakaberekerwa nekukurira kuDande kuMushumbi. Okay. Yes. Ndoko wakatanga kurovera mangoma ikoko? Ndoko kwandikatotanga kurovera. Handizvarini izvozvo? Kubva ndizvaro 2006 kusvika 2024 ndo zvandinoramba manje kuti munhu akaimba achizvarwa hayo. Kuzotanga kupinda mustudio kupfeka maheadphone ndirini? 7 February 2025. Oh, 2025 ndopo wakatanga kupinda mustudio? Yes, but before, right, tochidzoka panyaya kuti hai ndakatanga kuimba kudhara. Sei watakatanga kuimba kudhara? Ndaitongonzwawo ndichinzi wakangokura uchitongonakidza vanhu. Right, wakubva uri youth? Nyange ndichiri pandaimupfana ndaitongonza vasiyana navo. Right, saka besides kuimba chii chimwe chawaita uchikura? Ndichikura ndongoti address ndogona kuveza kana kudhirowa izvozvo. Kana uchitokuveza ukura kuvezei? Ndaiveza mugoti kumusha. Oh, migoti ukura. Akara vana kira. Oh, chimwe chawaiveza hatoneseka. Right, mugoti waiveza chimwe chawaita nemaoko chifuti. Bozi ukarakiza kuti unange zvemaoko waibata wairova. Ndaidhirowa art. Oh, art yepencil kana kuti yeye? Yepencil. Oyo utoti unogona kuti ndidhirowa izvozvo? Ndokushinga. Aiwe. Ndokushinga. Right, but chakazoita manje kuti inini kararamo yangu ngaichibuda nepamagitari manje. Zvimwe izvi ndakumboshingira pamagitari. Chii? Ndaingonzi nevanhu ukaenda kuHarare unogona kutooneka nenyika. Vanhu vaingoti mufana uyu akangonzi aenda kuHarare chete anotongonopedza. Right, ndo zvakozwa nechaunga? Ndozvandaikudzwa. Right, muri kuona tema yangu zvatoda kuita ka rikaendanga namupa mutemo muromoyo paredhiyo atinyadzisire. Amen. Handidika ende tinovimbotora ngori areas kumastudio auite sevuti handinyadzisire. Plus atibate politics. Handidika tinongorova mangoma tichinakidza chaunga saka nyatsosununguka zvako. Handidika pati mutema ndataura ndoiye kuti ukangona uchikora mutema enda kubva nangomisa marecords wozoti ko vanhu vekuHarare vakataurwa ndo zvavanoita here. Saka zvaroda kuita kasatadzika stereki zvoda kumbobata rhythm iri womborirova kubva kumusoro kuti chaunga chimbonzwa zvauri kutaura kuti unotishinga apo here. Bata rhythm tana Factor ndafunga kuipeta vanondiketa somisei inini neridhimu tiri kukirikitana richindikaka ndorikaka tichikakatana pazvichapera zvedu tenge takuwirirana takutofambidzana nyaya takutaudzana handiti iro rine dzungu ndine nharo kowaima kuzotibata zvekudaro mukangosaidhira chete zvechimero ndobheja mechi racho haripere zvekudaro one wedande anopinda nekupopta kudiwa nemamoko asina kusofta kungopinda zvidzungu kunotokugosta tiri vechechi saka tichambonofasta kwamunoti kunaka ndiko kwandakashatira kunaka natsaongorora vazhinji vacho vakadenha vakabongomora ndine utsinye pfungwa ndogona kufokonora simba ndinaro futi rekutovatova nhova pandiri havasvike kozi pane ziruzhova vazhinji vacho nondiziva nekutamba tsiva mopiwa honinge zvonzi abuda nepadanda ungakuipeta
So missing chauya chikado chipuka chekudande chimwana chakasimba nekudya sadza rebvunde energy yacho ndehevi isina mugunde vhiravhira pageto chingondipa indisunde vondipa nickname zonzi chikadoka kuzama undidhisa vachiti ndichagumbuka nditori munhu anoshandisa pfungwa aka ndife ndakayuza kutsvuka ndakakumaka cause I am proud of my skin kunzi vatema vari piano simuka ndini taukombita anondikunda ndiyani svika ndipiwe mari vatsvuku muchadini padiwa africa ndindosimuka chidzore icho unokonesa mari muhomwe baba unokonesa mari muhomwe ane peta ndafunga kuipeta ikapsvutu riza Tomford so me say chauya chikado chipuka chekudande chimwana chakasimba nekudya sadza rebvunde energy yacho ndehevi isina mugunde vhiravhira pageto chingondipa indisunde vondipa nickname zonzi chikadoka kuzama undidhisa vachiti ndichagumbuka nditori munhu anoshandisa pfungwa aka ndife ndakayuza kutsvuka ndakakumaka cause I am proud of my skin kunzi vatema vari piano simuka ndini taukombita anondikunda ndiyani svika ndipiwe mari vatsvuku muchadini padiwa africa ndindosimuka because ndine ganda rinomiririra nyika vamwe kundiona vanotanga kuseka kusaketa varungu kutsvuka vakakumaka ndine kaganda kanodiwa nevarungu pese pavandiona vanokuvara neshungu vanongoimajina dai ari wangu imi vatema moona mubva maita dzungu kakonoka kadzi kamuridzi kakara kainunira kuve muperekedzi kakazopiwa kapuka kunzi kapedzi kakupisa pageto kasina kubata midzi kakazongoti ngoma dzirire pageto vazhinji nako navo vaukumbira mafoto vamwe vachiti kakasviba unge tsito but ma-emojis kakawandirwa nemoto I am proud of my skin kunzi vatema vari piano simuka ndini taukombita anondikunda ndiyani svika ndipiwe mari vatsvuku muchadini I am proud of my skin kunzi vatema vari piano simuka ndini taukombita anondikunda ndiyani svika ndipiwe mari vatsvuku muchadini ungakuipeta Well, he's in the building tonight. His name is Factor. And oh gosh, right, Factor. Yeah, man. 2025 pepe wakatanga kupfeka maheadphone nemicrophone ndekupi manje kwakazotanga kuzvipfekera kwalino ndekupi kumbare producer iri kuti kona ngale right ndopa wakabva watangata sei ndova ndikatotanga kubosa mangoma saka nakona ngale makatomborowa mangoma here tinombobvira tasangana asi unoshuwira kuti mombosangana kana kuti zvakatopfuura ndotoshuwira right ndobva watanga kuita sei kukurova mangoma ikoko saka chii chakakumisa manje kuti 2025 wakapfeka maheadphone apo hatina kukwanisa kukunzwawo isusu nhamo yanga itori neni ndansitori pekuti ndioneke napo right kana pekuoneka papasina kana 5 mari yekuyo cup clash papasina pampasina right magitara anenge achirema mulocation right saka chii manje chaunofunga iwewo kuti maartist manyuwani mavoice manyuwani anenge achiri kupinda mugitari abatsirikane kuti aonekwe nevanhu zvaizvozvi kwaane 30 cents vanongokumbira $, right wojusa mufoni woposta patiktok right mazano saka mapazi wakazimbabwe chikuedza kutaurwa pa inyaya yekunzi technology because isusu kuti ndikuone ndakatanga kukuonera pafoni handizvozvi ndakaona pafoni akakuona na sutu yegreen sutu yemari zhinji ye1000 ndikati mukomana wesutu uyu ndiani waunayo inobva aiwa ndibhururu wangu kuno kuchichi saka zvaukurevawo right chakakosha mazano 30 cents inotokuendesa kupi pamberi inokuendesa mberi apa una kuya wega ka ndatouya naye right mukomana wesutu greetings tingumongani zvakamira sei aiwa boze kuti mukuita sei bhawari seko magitari magitari bo tungorwisawo right iwo kake chitwere kake chitiri kake chitu chiuya panapa ndikechitu ndekechitu isaya right pawakauya last time waenda ucup clash ka isaya zvakanopera sei takabenseuriwa wakasvika vakomana vakagumbuka ucup clash ndikasvika vakomana vachipopota pagaraji ndandatosotesa kurutsu ukati guchaotora mota wasvika vakomana vakagumbuka ndikasvika sambo yakachinja aiwa unoziva zvinoitika pamaclash aya asi mazuva ese
kusvika unowina. Remember kuti dzimanguva pamunopinda paipeka munopinda paclash paine vanhu kana vanogona kuva vari 500 vanhu vari paclash musi iwowo apa iwo panhu 500 iwo uri kudawo kuita sei kutora mukombe saka dzimanguva mukombe hautore but unoziva zvinoitika unobva ipapo chaunga chichikuziya saka sometimes ndo zvakakosha waiziya kutongoti iwe wasvika ukarova mangoma vanhu vabva vakuziya then remangwana uziye anozokutsvaga waiziya saka zvakakosha ikuona kurwadziwa kuti handina kuita sei handina kutora chinhu chimhandariro tine murume uyu makasangana kupi oreta nafekta takasangana pashow then pashow ipi panonzi pakweninga right inotoni notoni right then ndaitoro ngoma saka taita zvemaclash ndaiclashiswa nevanhu then fact akabva zongokumbiro mc haiwa mukomana ndiri kutombomuda right fact achibva akwira pastage right akwira pastage akabva tatorova ngoma zvakapera sei aikona kutaurira pasika rambochitaurawo nepo zvakabva zvapera sei ipapo ndati akazongodzuruka hake imbanganari zvanda kuda kuita manje nahai ndoboda here izvozvo mani pokupochi riti meiripo here riri kurira aiwa riri right ndinotomboti rovone chingoma chako ipapo right tobva tazodzoka pakukwira kwamakaita kustedi paive mukadzorerana nhasi mochingadzorerana pai pane penyuro 8 lines but pane zvino unombotanga nango kupa mukana uri wega handirika ekuti umbotaura nechaunga tsaramana nepatreritim ulapsa sutu yemari zhinji sutu ye1000 big up trouble yo again ndiri kuti sutu yemari zhinji sutu ye1000 tinzwa asomise ndachaminduka bvupara mukava kupanika ndiri muzondiwa saka nevakatya madzika pakatsika remberi ndo pandichanotsika mbira dzapwatira ndahwava kushamisika kadhirike ngoma kakatangana satani vamwe vese dhiresti vakungokopera patani ndotita bhise ndikurikita chandakangoramba ndikureza maketeni imhanga ususu tovhima nekitimbwa dziripo isu sutu huchi saka ndicharirira tu kutsemura nhova dzichitobuda mututu saka ndikati vaya asekuru nditambidzei gona ng'ombe ekumutunga gore vaisonana nenhembe madhara engoma tarisa nyembe wationyunzwa wakumira panomira gombwe chinono chinengwe mwanangu tekaira nhimbe pasi panyoro ukapusa nkundwa netsimbe chandira mutana munhu ulapsa sutu yemari zhinji sutu ye1000 chinzwa nawanadem vaya asekuru nditambidzei gona ng'ombe rekumutunga gore vaisonana nenhembe madhara engoma tarisa nyembe wationyundwa wakumira panomira gombwe chinono chinengwe mwanangu tekaira nhimbe pasi panyoro ukapusa nkundwa netsimbe shandira mutana muna semufudza mombe vasamboziye paumire semuzvina pembe tine malenzinde mtsara ndiri motakedi ndomanya sehombe mutara hose yendandi pamweni mabara ndingoneka chimhofu kozindovhura hombe right sutu yesaya ashona yamunoimba ikudzama kwakaita chimhandara nezveshona yesaya chimhandara nezveshona ikuifarira here kana kuti mawedza unorova because unonyatsodzika nayo kuti unotsvaga mawedza akasimba here kana kuti ndokukura kwawakatongoita ndooneso aiwa ashona even nyangwe kuchikoro ka ndo subjects andotogona kudarika amwe ese right yesaya unobva wadzika but unoita sekunge murumara apapo fekta anofarira shona fekta chimatauro nezveshona yako kuti haina nditotaure chirungu utotaure chirungu shona ndo yangu ende unodzikadzika nayo ndopedza nayo kozi ndo yandotogonawo asaka fekta masangana nasutu uyu padhanzi rakataurwa apa ndopa mukatanga kubva mati rege tishande tese here because indakazoona maclip akawanda muri pachi muona mfana uyu ndakava ndatongomuona maiziya ndamufolowa patiktok yake maiziya handomufolowa already ndaingoona masini yake kozi ndaziva kuti ndakangomufolowa anokunonditira dzungu right vakungoona masini ake saka hamenoti pamwe ndakalikewo nemistake ndobva azoonawo akaundiyo yanguwo right ndobva ona kuti mfesi anoipeta
right ndo andazongomujuma womuraundi pandiona ainemi kuno kuredio ndakatonzwa ushungu naye maiziya right handa ndichangobva parikutsani unongoketa muchiri kubva kutopinda zvenyu pa-H-Town nditobva ndanaona ana godfather pagodfather munopisa kakudando aiwa inopisa munopisa kudando ndekwakweri kudande ndimi mune chimusha zvoti ndikasvika kudandoko manake mufanira kuzomboita chiklash mumboona kuti vakaita sei kune tarenda here tarenda ririko ko mastudio mastudio hakuna ndo pane dambudziko ipapo ndo pane dambudziko but talent iriko saka munogona kunge muchirova mangoma pati pakuti muzonorekodha zvizosvika kunoku manje kwenkusiku ndo kuna ikusina ikoko right zvatoda kuita karidhimu ipoye kauti tichinje ridhimu ndauda kuti mbodzororana 8 lines akumana 8 lines manje pachedu aiwa kunakirwa ka 8 lines enyoka kungonakirwa ka kungona asi pane kakurova kakuitika pahana here danderwa nane takasimba tese alright saka kuri kunzi mazouya kucup clash mazosangana final munoita sei nemufano anotongotonzwanana right saka pachenyu papa tinoda kuti timhonakidza kuti zimbabwe ione talent richi remember kuti kudzororana kwema8 lines ka aiwa hakusi kumakana but kutowirirana bcause kuza kuti tikuita zvechi zvebasa saka ipo here saka tati ridhimu iroropoerwa kuti nomwaya rimwe chiro zvamemangu ataramani chimhone parimwe timonzwa kuti rimwe rakamira sei. We are the best, we are Immortal Movement, we are the champions, we are Star FM, and this is the Zim Dancehall Overdrive. At 22 minutes before 11, Sute Marishinji alongside Fractor. Well, it's a crazy night. My question is to you, Zimbabwe. So far, are you loving the vibes? Talk to me, Simon 0772162651. So far, talent mukurinzwa sei, my voice ari muno murikwanzwa sei. Affecta mamunzwa sei, koshute marizhinji. Andionesewo team yangu pa 0772162651. Mukurinzwa sei ko team randinaro nhasi. Rimwe rabuda nepadande. Asofa mari yako iri panane, iri pana Factor iri, iri pana sutu ya mari zhinji, iri panane chingonyora chete, kana iri pana sutu chingonyora de sutu, kana iri pana Factor nyora kuti Factor. Ndikuda kugara namboona zvangu kuti asofa akaloka ma-streets ndiani. Factor pa social media uri kubatika pakanzi chi? Factor official. Factor official. Sutu ya mari zhinji uri kubatika pakanzi chi? Sutu emari zhinji. Sutu emari zhinji. Atara mandi batro rhythm. Right sutu chivwa chitanga nekoko 8 lines ande. Lapsa sutu emari zhinji. Amisenda tuwange nyaya kubva kumusha paikunokuta wange ntsirugusha patengetazve funga tohasha nyandawo yerukwiza rwekufusha tafange mujumbuya kushamba mbaira ngemagogoya mundani mangu makupanda ngenzara ndinombotema ndikazvigaya sei saka ndikati kwavamu tiktam dam dadam kusvevenutsa nyama sakatero ati bagam po ndenge chiipetera pastikom ndakazvitanga kare zvekupfeka zvimaridhimu yo ndiri kudo ndiri babhuni mazvinzwaka ndaivera mapitekasi ndakachinjaka ndaive bedwest naunda nekakunaka pazvinhu zvese bho saka ndikati motsi kamani punduma tsotsi dzetiti dhindiri tabumagetsi ndatipiri tovava semhiripiri zvekutamba muduku nyandoskiri saka ndikati tatu panguva dzananhatu pandairova spidi yembwa nhatu saka ndikati ina ndinotaura chichaina plus ndinozimsopeugano muri wachano onguda ngoma idzi ndoita rundubvungwapo madhara ese vari kutokwenya ndebvu vumburu vhangaratsa gwadanda tsemurambabvu pamangoma ndiri gotokototarisa ndebvu munyari tete chigwindiri hofori mubondo pangoma hapangodi dhomo panotoda fondo masiza emavhoko takurova taikondo ndorusta mazondo pasi parohwa nenyundo chakatanga ndo chakachenjedza pasi chigare charova mafreestyle pavemhanya zguri
kure bhesi rengoma tainosangana paruvare then remote taizongokabva nemhare tave ne1 wish yekuzoenda kuharare kunova pamwoyo kuti vade magitare taenda kuharare takazama kupusha kuti mapeji yakure tichiita 2 likes tondipeta tiregere Fekta ndafunga kuipeta peta vese vanondiketa Fekta ndafunga ruwacha no ndakazongonza geto rese ratijaa muno zvikanzika atka kokatipengesa kuno pandangorova seko vanoti huya kuno utipe freestyle raukaimba remhino inine mafanzi masecret tosheya kunzi mino yakura sandiko kupedza mweya kushata nekusviba handimbozvigaya ndafunga kuipeta moziva ndauya ulapsa Oh, yo! Yes, Zimbabwe, talk to me! Fekta ndafunga kuipeta peta vese Right, Fekta ndingachongambopinda ane Fekta ndanzovayinditsvaga vaona handichawaniki hanzi ari kupi Fekta hachabatiki hamenopa chikona paakurova muziki apo ndichitoverengawo zvescientific ndiri patopic iya yemagnetiki ndobva ndafunga pedu paschool of azhiki maticha aripo patenia hatombosviki asi zvaanoita hayansisiki head wedu ndivo vanoticha agrikik nyange wapasa vanongoisa hardworki compound d zvinonzi iorganiki vanenge vari siriyasi kwete pafan saka ndikati popo kachipindi kuka kazama kumuka ziso richipinduruka chinzi bhama achiti d rohwa bhutsu achiti b rohwa zenya achiti g chibhakera achiti z nawana demu Tana, give me the final rhythm, give me the final rhythm, give me the final rhythm, please. Fekta in the building tonight, the suit 2, Yamari Change in the building tonight. It's the overdrive. And this is the final. Ipete. Murwacha no hakuna life isina noruondo kana usina history unofunga nemabondo tichikura zitakambobika mazondo zvese nehari yacho zvakatakurwa negondo after wiki gogo vatoshaya hari so rakatotsvuka vafunga zvagodobori hari yakanowira pagogo pamberi isina kutsemuka yaive zvayaingori vakanyemwerera kuradza kufara kutarisa mukati zondo ranga rakapera pakufunga zvekuita taisamira because taisada kunzi takafa nenzara ndikati guys imi hande kunovhima museve nemapfumo kule ndobva vatinyima ndakapinda mudheni ndikatora ngoma ndikati kuna gogo nhasi todzoka nenyama ndichiti fambe ndakasangana nenhoro ndakaikanda ngoma yakanowira pahuro ndikati guys kumba toenda tomorrow mukoma tamuka vakazoti saka ndikati bachiri yabvuta ndandididmas mapundu akujambisa dhanzinchiti soja maregere mukuru wenda ndindati tana ndipe bhiti mnandi saka ndikati inde nyangoma dzatemhanya mujabhuna mazenyakupidigura dhanzi richispina magwenya bvunza atizi kana spina even nyangwe travel anogona kutuna pauya koga ingoona nekusvetukai kufkef hatipinde nekumupuka vakava munyu vakafamba vachicheuka chingobva niye because bhomba rinoputika onguda ngoma ndinosunga unge maskru ndine chisimba chekujima unge masru chun mubhegre padumbu unge kangaru kuuraya mabhitsi nemabullets askana kasikuramba naimhosva here askana zvekubva matongo nshusha here askana ipapo handisi kusvisaimi askana peta tafunga kuipeta peta pambotarwa nyaya yekuvhima kapa pulo ritsoretsana timbonzwa nyaya zvinhu dzikutaurwa panapa funga kuipeta peta chinzwa somisei muchindiona guys ndamirira ex yangu ndinoda kuti angozive ndiri bho zvangu pandikamhanya naye paira ingove dzungu naundava newangu inzwa chimoko changu iwe chiona anonzi vasikana iwe uku ndokunonzi kubatana iwe una pakagumira musana iwe tarisa hauna chavaona iwe ko ukazocheka backview iwe wakanosangana nemubheu iwe uya ndimutengere masau iwe ndingatombuditsira gawu askana kasikuramba naimhosva here askana zvekubva matongo nshusha here askana ipapo handisi kusvisva imi askana askana ndakazowana ari bheta askana wandaigara ndichirota askana honai ndakaimpruvaka askana chingomira ipapo tauraineni zimbabwe tauraineni zima 0772162651 uri kuinzwa saiko timu yandinayo panapa ana nyanduri baba tauraneni iwe well this is what we do
We are the champions, we are Immortal Movement, and we are Star FM. Basa redu kutora maartisti tomaisa panotapira maizia. Saka maproducer ali kunzoko. Mapromoter ali kunzoko. We have talent. And the talent yako ngona mapromoter, maproducer. Ayo vyasimbiswa nemi watereri. Azanza ewa vawomba wo 50-50. Anzi Timor na chipoiri. Fekta na sutu mauhanaya. Mabara pachitauna. Ataure nediga. Amurgo na chitime yangu pa amurgo taura amurgo itaga. Anyatondo nesai because akumana nunga chidova wanyato ziya kutichi. Angoma zawo ziri kutambirwa sei nechaunga maizia. Saka uyapa WhatsApp obva wataura neni. Azvanda kuita nezvakuti timu yangu ndakumboipawo WhatsApp. Akuti imboita ichionawo mamessage ari kuita sei ari kupinda vange vachizvionera. Saka taura neni pa 0772162651. Hanzi noda kuipeta-peta vakaipa vakomana avo. Tekede ya ma1 mustudio mo. Hanzi ndi 6 na 9 vanogona vanopedza masports. Amagetsi nemupuranga womoyo vakomana vanogona ava. Timu rakabaka 50-50 and DJ Teko. Ava 50-50 Godfather. Irungarikana yango ze 50-50 vanoroa vakomana ava. And it's a bad combination. Lesa vanoroa kani Godfather. Draw match father pana. Warikona timu yangu nasa tisi live pa Facebook. Abadi ticha upload a video yacho mangwana. Unongenda pa page yakanzi Godfather Tempo Manzima. Yakanzi DJ Tanaman. Magetsayo, Miley Mpambare. Yanzi vakumana no rova mawanayo Lomax pa Bindura. Factor. Right, uchibuda nepa Dande bye. Laso wakabata WhatsApp ndo wakaibata. Message ari kupinda urunzwa sei. Nditofara. Ndakutodairwa. Agetora akutosimbisa bro. Message ari kuenda masimbisirwa uri kuona uri kumaonera apa. Handizvona. Right. Senchiona. Shira utokwana kana wasimbiswa vakupa nzeve kudaro pakuda kusenzwa. Padoshanga. Vanenge vamirira mangoma manje kuti aite sei vakwanise kukupusha mangoma ako. Right, zvanda utoite kafekta usati waenda da utoripe nhamba yaunobatika. Handikusira. Ndipe nhamba pamhepo pana pekuti vanenge vachida kushanda newe mapromota, maproducer kana vamwe vaimbi vanokubata panhamba ipi? 078 538 6824. Ndipe futi 078 538 6824. Right. Kekupedzisira mbichana 078 538 6824. Right. Asute mari zhinji. Yes, Euda. Ndipo nhamba yako yekuti vari kuda kusenza newe mapromota, maproducer namwe vaimba vanokubata papi? Alright, ndobatika pa 078 417 869. Right, ndipe nhamba futi 078 417 869. Right. Mr. Man, mafoni enyu makaisa pa silence asakutorire here. Anogona kutotanga kutorizwa zvoti munozongoisa pa silence amageto isa hanenge kutobvala kubva kubata izvozvi kuti kolabo itwe sei itorowa usiku uno pamaiziya sagara maisa pachi pa silence zvada kuda kuita manje musati maenda ndiri ndoda kubata rhythm rangu iri then ndokuda kuti svutu unipe 1 ngoma rako raunondipa ka tisina kukuvhiringidza tozokumisa isusu. Factor haasi kupinda ipapo. Factor dota azondipa 1 ngoma. Factor ndipane ngoma rimwe rangu chimana ndozoti razopera papo kana ranga ratopera. Rekuvhima ndo parinoperera here ipapo. Hapasiripo tichatozori. Ranga richiri kuenda zvotogona zorinzwa rese muno. Mufane urinzwa rese. Mufane uzoritsvaga pa social. Saka nomunga mhuka yakanetsa kubata iyoyo. Saka zvanichaita njokuti da kuti svutu utanga ngonipa 1 ngoma rako. Tobva tazobata rhythm. Topiwa 1 na Factor. Right, taramana ndipo rhythm. Final tune. Sutu ye mari zhinji. Sutu ye 1000.
Book of Travel, Book of Tom Ford Baba. Chinzwa ijanzi amise zita ndonzi Gilbert Phineas ndakadzingotyora ndiri special class naunda kutoona kunge zvaserious vata ulo ribate tirikuti sutu yemari zhinji sutu ye1000 zita ndonzi Gilbert Phineas ndakadzingotyora ndiri special class naunda kutoona kunge zvaserious zuro ndakabatadzwa ndanzi ndaba madomasi saka Didmas Mapundu nini ndinobenzeura rege ndotsemura vanhu vantsvage pa26 tichaita mndibhige because gore rangu rekuti mnditege nini ndinobenzeura rege ndotsemura ngoma kuti vanhu vantsvage pa26 ndichaita mndibhige because gore rangu apa pakuda mudhindo ngeJoshua amatuke hainzi yabaiwa ngoma dzinobataura semugaiwa tirikuti haiwa apa pakuda mudhindo ngeJoshua amatuke hainzi yabaiwa ngoma dzinobataura semugaiwa tirikuti haiwa Stop! Bring it back one more time. Affecta. Arova ngoma ndakona kupedzisira. Ndafunga kuipeta. Yo. muri wachano inini mafanzi masecret tosheya kunzi mino yakura sandiko kupedza mweya kushata nekusviba handimbozvigaya ndafunda kuipetapeta moziva ndauya mino yenyika iripo haisi secret kushata kwemurume hakumbodi secret kushata chipo chiripo chisina secret kunzi makuhwa kutadzawo kipa secret mino yenyika iripo haisi secret kushata kwemurume hakumbodi secret kushata chipo chiripo chisina secret kunzi makuhwa kutadzawo kipa secret kuvenga zvinoda mafanzi kuzvibhaizira handingabhaizeini ndichida bviravira chipka chekudande chafunga mari kutora muyera humba 1 celebure kwachibira mirandocheka 10 seconds muR2 ndoita zvekuimba handiite R2 hanzi kusviba senge papiswa matai 2 neganda rangu harioneke matai 2 mino yenyika iripo haisi secret kushata kwemurume hakumbodi secret kushata chipo chiripo chisina secret kuzimakuhwa kutadza mino yenyika iripo moya pafacebook timu yangu mangwana mozokuiona yenyika iri kutaurwa iyi aiwa timu yangu hamasimbisa thank you so much mangoma matisira atachisara tine mangoma ekutenderedza maita bho timu yangu anofunga patichamborova pane maclash atinomborova ekuti tinombodaidza Marsh West iri versus Harare versus chi hatichazokubatewo kana makasununguka mokopinda pachiclash ichocho right thank you so much timu yangu wish you the best andidika rambai muchirova mangoma